Yes, T-Flow iwe kaiwe ayechuzo ingoma idzo Mr. VPC Tiridega ndigone maziso angu aone Tipe phone number ndifone kune mutumwa wa baba ndipone Ishe mazishe mukafamba neni andishke Buruka mweya mchenono era titarise pandofamba sandisiye ndishiwira mugomba Buruka mweya mchenono era titarise pandofamba sandisiye ndishiwira mugomba Timi munotungamira pazvinhu zvese munonditungamira kwandoenda kose ndibvisirei nhamo ndisare nerugare kunoendawo vamwe neniwo ndizosare ndikati nai baba mzimu unoera tarirai vana topera takurumwawo nechekuchera Buruka mweya mchenonoera titarise pandofamba sandisiye ndishiwira mugomba Buruka mweya mchenonoera titarise pandofamba sandisiye ndishiwira mugomba Tiridega ndigone maziso angu aone Tipei phone number ndifone kune mutumwa wa baba ndipone Ishe mazishe mukafamba neni andishke Buruka mweya mchenonoera titarise pandofamba sandisiye ndishiwira mugomba Buruka mweya mchenonoera titarise pandofamba sandisiye ndishiwira mugomba Timi munotungamira pazvinhu zvese munonditungamira kwandoenda kose ndibvisirei nhamo ndisare nerugare kunoendawo vamwe neniwo ndizosare ndikati nai baba mzimu unoera tarirai vana topera takurumwawo nechekuchera Buruka mweya mchenonoera titarise pandofamba sandisiye ndishiwira mugomba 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 Mweya mchenonoera titarise pandofamba sandisiye ndishiwira mugomba Mweya mchenonoera titarise pandofamba sandisiye ndishiwira mugomba